Ini ndotofarira ihombe. Ihombe yakareba zvekutoti inonyatsotosvika kuchibereko chaiko zvokuti unonyatsotonzwa kuti apa ndanyatsokupindwa nayo. Ndoyandofarira. Inowanzowanika kuvanhu vatete. Vadhunda. Vadhafu vakadhakwa. Wakadyirwa mboro nekuda kwemiri. Vanenge vane zvimatumbu ava. Vanenge vakadhakwa. Ndotoda masilenda. Ndoanenge atori nesi. Nyoro inini ndoyandowanzofarira hangu. Vamwe vazhinji vandosangana navo havadawo nyoro, but inini ndotovaudza kuti shamwari inini ndotoda inonzi nyoro. Ndoyanenge ichitoda kutoti nyatsoti ikanyatsokupinda matinja akanyatsokuvhara mboro ikavharirwa mukati ikanyatsokukurungira iri mukati imomo nyatsokuudza kuti right. Kwete ine kapepa handinzwi hangu. Inini ongoro yandakazviita varume vanonyanyofarira kunyatsokuita 180 neinonzi fongo jive. Iyoyo yakaipa. 180 nefongo jive. Itsanangurei Tony 180. 180. Makadiko muri yeZimbabwe. Chirongwa chedu chiri kupfuurira mberi semazuva ese. Touchline hour patinenge tichikurukura nevasikana vanotengesa bonde. Tiri pano pa Teachcatch MTV. Kana kare kekutanga kusvika pano, video inoi haionekwi nemwana nemakore ari pasi pe 18 years. Uye zvakare haionekwi nevanyarikani vari panzvimbo imwe chete nekuda kwemamwe mashoko anozotaurwa panapa. So thank you very much muri yeZimbabwe. Nhasi ndina vatete wandinawo watoda kuti timboite hurukuro timbonzwa kuti muindustry mavo wari kushanda sei uye wari kuzvigonawo sei. So thank you very much. Regai tikwanise kunge tichipinda munyaya yedu zvizere. Vatete makadini? Tiripo makadiwo. Tinofara yedu. Riri seiko basa? Basa riri bhosve kuti. Handiteka. Right. Imimi munotengesawo bonde? Ndoritori basa rangu. Ndoritori basa renyu. Munotengesera kupi? Ndiri paWaterfalls apa Trabablas. Ndo pamunotengesera ipapo. Alright. Saka mukutengesa bonde uku inini pamwe pacho ndinongonzwa kuti munhu anotengesa bonde chingawa chiri chiimimi chakaita kuti mutengese bonde? Inini nhauro yakaita kuti nditengese bonde. Ndakakurawo nditochengetwawo naamai nababa, but mai vakazoshaya ndakasara nababa. Baba wakazorora umwe mukadzi. Saka mukadzi wawakarora noamai wangu ari mainini wangu wanga vasingatibatiwo zvakanaka. Saka iyo kusa yedu yavana vadi kuramba kutsurwa uku. Ndakabva ndangobudawo ndabva ndaenda panext door ndopandakatanga kungorarama ndiri ipapo naamai vepapo. Ndakatanga kudzidziswa izvozvo zvechihure zvekuenda kubhawa. Saka pandakatanga kuenda kubhawa mafirst day ndakasingatombozvide kana kuzvinzwa kana kubatwa nemurume ndanga ndisingatodi. But pandakasvika ikoko akatongondiragidzawo kuti zvinoitwa so. Wakatondairawo mamonya awo avanoti mamonya ikoko. Akauya takasangana pakatora pa1 wawo ndiye akanditora takaenda takasvika kwatakaenda akasvika akandidyisa takaita sei haiwa takanyatsofadaya mushe. Zvadaro ndobva anditora ndobva anditi zvinhu inini ndoda kurara newe, but zvinoitira kuti nomba kwako. Ndakati inini ndotogarawo nani nasisiteni yangu haiko chichi. Ndobva atonditi alright ndokubhadhara lodge. Ndobva atobhadhara lodge ndobva tapinda muya. Papo mafirst days acho ndanga ndisingatombozvida hangu. Zvakaitwa but hana hangu kuzvifarira, but ndakaendawo kumba hangu. Asi bedhera ndakatanga kuenda ndakangonyengerwawo mahara ndakangopiwa hangu $2 ndiye ndakapiwa hangu 2 chaiyo. Alright. Alright, ndokwa zvakatangira ikoko. Alright, saka mabva ipapo makazotanga kurarama sei kuenda kumberi? Ndabva ipapo ndakazoendawo ndichijairawo zvakange zvatowo muropawo. Ndakuti ndikaendawo ndikasvika ndikatomirawo patouchline munhu akatouya akatoda kutondikecha. Ndinotomutaurirawo price iri nani. Munobhadharisa mari? Ndinobhadharisa $6. Okay, pa short time? Pa short time chete. Okay. And then kana yanaita anenge ari ma25. Alright. It depends netime odzi anenge anditora anditora time dzipi. Okay.
saka akandibhadhara $6 pashort time anongofanira ungoti wochachacha sejongwe since upenyu hwachona hwakaoma saka nechida kutomhanyidzana nekuti ndisanotorerwo mabhuru anenge aripo panze apa. Okay, amunoti mabhuru ndowapi? Ndo vanhu vaivayo vanenge vane mari vaivayo vekututiwo ukasvikawo akakukechawo ukamutiwo kana $10 anobuditsa munyeya haana kuomera. Okay. Alright. Saka imimi pamakasangana netsaona dzese idzi makadi kusarudza rimwe basa risiri iroro rekuti mutengese bonde, makadi kana kuenda kundohodha kana maorenji pamusika muchitengesa? Ndakatoona kutoti zvekuda kutotanga kuhodha kuzoita sei, ndakatoona kutoti izvozvo iyo ndo yanga itori solution yakanaka. Ndakazotofarira kutoita iyoyo kutoti nditoe nhangu notengesa nyama. Zvingori izvi kungosvika ungonyengwa kawanwa kutodzoka nemari yako yakati ndakatoona kuti kutotengesa maorenji tsva nezuva kutowaste time. Okay. Saka makazombopinda mumba here kana kuti hamuna? Handina kuzombopinda mumba. Hamuna mwana? Handina. Hamuna kana kumitiswa? Handina, handitodi, ndotongoda kungofadaya ndisina kana kanoti mhuu paseti pangu. Alright. Aiwa, tinotenda. Saka chinditauraiwo imimi chandoda kunyanya kunzwisisa ndechekuti muindustry yekutengesa bonde makamira sei? Kana munhu achinzi anotengesa bonde munei mukutengesa bonde? Chii chinoitwa zvinombofamba sei? Ngatiti isusu murume nhasi auya akukechai, mapinda naye mumba, mavharirana naye muri 2, chii chamunoita imomo? Chatinoita imomo tapinda tavharana tiri 2 nemurume. Chatinotanga, vamwe vanoda kutanga neromance, kutanga kubatana uchimumasaja chinhu chake, uchinyatsopuruzira mboro, kuchinyatsokutomira, inyatsokunzwa hasha, inyatsokuuya iri muchiki. Kunyatsokubatana zvekuti iwe wega unopedzera wangoti rapata inozotongouya hayo but unenge watomuchiki kudhara unenge watononokerwa kuti dai yangouya yatongopinda. Saka patinopinda mumba imomo ndo zvatinenge tichida kutonyatsokutoita imomo kuti kunyatsokugutsana tese kuti uyu anyatsoenda achiziva kuti mari yangu yaendera zviripo, ini nyatsoenda achiziva kuti ndafurirwa nemhepo zviripo. Okay. Saka ndezvipi zvamunoita imimi? Ndo pandinoda kunzwa kuti imi munoita sei. Tazvinzwa kuti ndoda kunzwa kuti munomudii murume wacho, munomurumedza sei, munoita sei? Chimbonditsanangudzira ipapo. Alright. Inini ndikapinda naye murume yatinge tanzi tiitire zvinhu zvedu. Ndinotongomuti ngaangogara, inini changu ndini ndikufanira kutongoita zvandiri kuda paari iye. Ndonyatsomukatanura hembe dzese down to top, unonyatsokutanga kumumasaja, kutanga kumubata-bata, especially pakudya chinhu chake, kudya mbora pando pandonyatsokuda ipapo. Ndikatanga kumudya, kunyatsokuisvisvina seloripop, kunyatsokuidya, kunyatsokuita zvekuti ega anonyatsokusvika pakugutsikana, kusvika pakuti right apa anozongoda hake kuzopinza hake mandiri but inenge yatodhakwa kudhara. Then anyatsokutomudya zvekuti akazopinza, so akanyatsokukokotedza makona ese, ndikamusimudzira ndikamupepetera, so akadzoka anyatsokuitambira iri mudenga, anyatsokugutsikana nega. Kana patinobuda anogona kudzoka futi kechitoro achindikecha futi tichidzokera futi. Asi varipo vamwe here vanoti ukarara nawo vanozodzoka futi kechipiri? Variko, vakawanda. Nekuti unenge wanyatsokumugutsa zvaanyatsokuda. Alright. Saka pazuva unogona kugadzira mari? Ini pazuva unogona kugadzira 150. 150. Alright. Uchirwa mashort time nemanight yayo? Saka pamunenge muri patouchline paya hamutomboitirani shanje zvekuti iwe unogona kuuya uchikechwa uye achisara? Ipapo pane nyaya ipapo. Pakuitirana shanje ipapo shanje dzinotomboitika kozi munhu waunenge wakakechwa naye nezuva chinyatsoziva kuti uyo anobudisa mari ka. Iwe pamwe unenge wanonokawo wasvikawo uri kumashure, wanenge wari kumberi wayo wakutorwa nemunhu waunenge wakatorwa naye nezuro ane mari uye. Saka kagodo kanenge katoripo ipapo, ndipo pakuzosvika paipo pakuzoti unozomuhaira mamonya akuzoenda kunourayiwa, anenge akuzonochetwa wanenge atobva imomo makone imomo, tisinei tatovahaira kuti vaende kunopondwa tisare isusu tiri panyanga. Saka munotomboitirana izvozvo zvekutombohairana mamonya? Inini as for me ndinotozviita.
Ndinotozvita kozi ndinenge ndatorwadziwa kuti zveshuwa ini ndounzwa kanzenza ndokozoyako nditanzi ngada kundiketa mabhuru atoenda kare ini zvinotondirwadza saka ndinotokuhayira kuti utobude zvako disappear uende zvina ndisare inini ndichitodhila nawo. Inga zvakaoma. Koma ngiriki naye warume unonyanya kufarira mastaira akaita sei pabonde paongororo yamakazviita ini? Inini ongororo yandakazviita varume unonyanya kufarira kunyatsokuita 180 inonzi fongo jive. Ayoyo hayakaipa 180 nefongo jive. Itsanangure itoni 180 kunyatsodhadhamura gumbo kona tukona. Unyatsokuuya hayo wakanyatsokuti hayo unyatsokupinda ugoita fongo jive yekuti unenge wakangokotamira so yechitongo uya hayo idzodzo idzo dzinoita dzodzo unyanya wafarirwa nevarume idzodzo. Okay. Saka imimi munototundawo here? Kana tosvika panguva yacho ndatonakirwa ndinototunda. Saka munhu wese wamunenge muchisangana naye munenge muchitunda pane munhu wese kana kuti zvinenge? Aiwa handizotunda hangu pane munhu wese. Pane tumwewo tokuti unoona kuti vamwe vachona iwo kana wakatopindawo so unotongoona kuti apa pakadhako apa tutudora ungatundewo nekadora. Unotongoona kuti apa kambora aka katomboite kadora zvako zvekuti kungoitawo ngoti hanzi tichitsvaga mari yedu but unosvika tomudzwa kuti adzokera shamwari. Nekuti saizi yachona yanenge anayo asi unoona kuti anenge atori uno murume musvinu but mbora yake inenge isina mbobvina mushi. Kanenge kari kadiki zvako but pane vamwe watosangana nawo kuti unyatsoona kuti munhu paakasikwa mwese watinombosangana nawo anga waripi. Mwari anenge akatotora nguva yake kumusika zvekuti mbora yake inenge ichinyatsooneka kuti ikapinda wega unodaira ukadanzwa. Saka imimi munofarira yakaita sei? Imimi pachenyu munofarira mboro yakaita sei? Ini ndotofarira ihombe. Ihombe yakareba zvekutoti inonyatsotosvika kuchibereko chaiko zvekuti unonyatsotonzwa kuti apa ndanyatsokupindwa nayo. Ndoyandofarira. Inowanzowanika kuvanhu vatete. Vadhunda. Vadhafu wakadhakwa. Wakadyirwa mboro nekuda kwemiri. Vanenge vane zvimatumbu ava. Vanenge wakadhakwa. Ndotoda masilenda. Ndoanenge atori nesi. Wanenge wakadyirwa mboro nedumbu? Panenge pasina zviripo. Kuwadhunda handidi kukunyepera. Kunenge kusina zviripo kuwadhunda. Handitode ini dhunda akatouya pandiri ndoita kuti ndichamita ndotoshaya zvekuita ndozongoti nechida mari but unongoto kungopinda ngonotandara nekuti zvisina kumira mushe mukati mayo. Okay. Ishuwa here kuti vasikana imimi pamunenge muri patouchline paya munotomboendawo kana kunana sekuru kun'anga kana kumaprofita kuti zvinhu zvifambe? Tinotomboenda kuti zvinhu zvifambe nekuti kutori nevamwe vanotoita kuti kana iwe wakakusvikira uri pachurchline wandototora fesi yako yozvipfigidza iwe wobva kusira fesi yechichembere unongo uchingodarikirwa uchingosemwa so asi uchitolukana isu tombozvitasa down kuti asi ini ndikushorekei ndikudarikirwa nembinga dzakadai. Saka ndozvateichitofambirawo zvekuti timboitewo timboonekerawo. Pamwe pacho kutopuhwa mushonga yekutombopfeka kuitira kuti munhu akarara newe paipaika so haazodi kusiyana newe anenge achitongokutsvaga day nedhay anenge achitokutsvaga. Okay. Ko iyo inonzi nyoro munomboiitawo ivo? Nyoro inoitwa. Ene nyoro ndoitora inini hangu ndoinotondiitira nyoro. Kupfura kupfeka chipepa. Munongozivawo imi mukatengerwa switi mukapiwa mukanzi jampepa hatitombo test inonge ichingobuda hayona yekutiwo nongo pakabokawo pepepa but kana wavhura bepa munhu yatsonzwa kuti switi apa yakunyatsokunaka manje saka zvekupfeka mapepa zvenyaya yekungotiwo tichingotyira kuti tesina kuenda kunotestana muzvipatara umu kuti tionekwa nana chiremba but nyoro inini ndoyandowanzofarira hangu vamwe vazhinji vandosangana nawo hawadawo nyoro but inini ndotovaudza kuti shamwari inini ndotoda inonzi nyoro ndoyanenge ichitoda kutoti nyatsoti ikanyatsokupinda matinja akanyatsokuvhara mboro ikavharirwa mukati ikanyatsokukurungira iri mukati imomo nyatsokuudza kuti right kwete ine kapepa handinzwi hangu. Alright. Imimi munawo matinja? Ini ndinawo. Okay. Saka pane vamwe vasitori ina matinja? Pane vamwe vasitori nayo kuti inenge utori mwena unenge tori gomba gaba reshuga rakungoti kungoenda. Pane vamwe zvezvakaoma. Alright. Saka munombobvawo here kwamunenge muchibvawo kwamajaira kutengesera mazuva ese muchimboendawo nzvimbo dzakaita kana kunana Masvingo kana kunana Beit Bridge?
Ndinotombofamba ndinotomboendawo kwese kuti sondosvika kwese bhindura ndinotosvika ndoenda. Saka pamunosvika kunzvimbo ikoko maketi inenge iri sei muchitangawo kusvika? Ndichitanga kusvika ndinenge nditori nemafriends anenge ariko kanenge achitondiudza kuti kunoku kwachase kwakaboka mhari. Saka pandotoenda ndinenge ndichitoenda ndichitoziva kuti apa ndikutongonosvika nekutongorowera bhora mberi. Ndinenge ndatotsvagirwa kare nemafriends anenge ndadhiskasa nayo kare. Saka kungosvika nekutongomirawo patouchline 2 minutes mbinga dzedu dzakatoudzwa kuti kuri kuya akedha ari kuya uku. Ndakutoenda ndakutosvika ndakutotorwa nembinga. Saka pakashata. Saka mati mimi kuti tiregere basa iri hatikwanisi irori kuti muriregere mimi hazvichaiti? Inini handikwanise kuriregera kuti zvakandinakira. Handikwanise kuriregera. But mimi pamafarira munoita nyoro manje kune zvirwere manje kunzo? Ndinotoziva kune zvirwere ndosaka tichienda kunana gogo vanotipa mushonga wekusuka mudumbu. Uchibva ikoko unenge wotosvika kumba uko unenge wakatorongeka kare kutosvika kutomwa zviguchu wakutogeza mudumbu mako zvese zvatobhora. Wakadzi vanomwa futi guchu here? Ndofunga guchu rinomwiwa nevarume chete. Aiwa. Kune guchu yevarume neyevakadzi. Yevakadzi yekucleanawo system zvese zvinenge zvaina mudumbu zvezvapakurwa nyoro zvese zvinonyatsotobuda mushemusho tosara kuti tori fresh. Kana inyari siki inobva inotopera haitombozobude muvhingirikini. Saka pakashata. Saka imimi pamunogara imimi pane varume here warimo kana kuti pamunoroja? Munoroja here kana munodi? Noloja. Alright. Pane varume varipo here vakaroora kana kuti? Varipo. Alright. Hapana makamborara naye pa? Ndingangoti i1 chete asinaurara naye ipapo. Togara tiri 7 but 1 chete ndiye asanaurara. Mujaindi iyo yekusafarira vajaindi saka anobvira ndatambira ikoko. Alright. Saka muzotya here kuita hondo manje nevakadzi wacho kuti kedha uyo ari kutitorera varume vedu pana? Takatozvidzidza kudhara zviri zvehondo takatoronga dhoro dai. Mese matinotoenda mese izvizvi zveshanje zvine zvitomutsa futi botso ikoko kumabhawa saka tinge tisingatambise tichitongoita zvamuka chamuka inyama chese chauya ipapo panguva iyoyo takutodhila neizvozvo. Zviri zvebotso titombotye. Munotoshinga? Tinotoshinga tiripo. Ngatitarisei pabasa renyu iri. Pane here vamwe vanombouya kwamuri vachiti isisu toda kupindawo muindastry toita sei? Variko vakawanda. Variko vanhu vanotombouya vachida kutombodzidziswa. Vamwe tinotovaudzawo maererano neproblem yavanenge vauya nayo, vanenge vachitotiudzawo mabatiriro anenge vachiitwa kudzimba uku. Saka tichitoona kuti hapana zvekuita hazvinani watoita izvozvo. Kugoitawo vana vanenge watongokanyanawo nanamai vavo 2 minutes kudzimba uku, especially nemadressing akati kuuya kuda kuita makombetition emadressing. Saka mumwe anenge asinawo zvine zvichipfeka vamwe saka anenge akutoona kuti saka mari yacho ndoiona kupi mama vangu zvakusiri kunditengera. Akuuya akuda kuudzawo maadvice kwatiri isusuwo kuzoti tizokwanisa kumudza izvozvo semwana mudiki ivawo to hatimbokwanisa kuvabatsira. Munototarisa muzera kuti uyu kuti aende kundomira patouchline azviti. Alright. Ko varume vane madzimai matimi hamusarudzi munoda wese kuti ane mukadzi munomuda ane murume hamusarudziwo hamutyiriwo dzimba dzanamai vari kumba kuti mukwashadzoka henyu inini ndingaputse imba yenyu? Aiwa zviri zvekutyira dzimba tinotodzityira but tichitotaura ipapo pakutorwa patouchline ipapo tichitombotaurawo zvedzimba kana iwe uri muimba yako uchitoziva kuti ndiri mumarriage. Ndotokupawo advice yakanaka yekuti kana uchiuya kuno kuziva kuti kumba everything is okay kwete kuti uda kungofadza madzimai ekuno mukadzi kumba uko achichema nemhuri hazviite. Saka kunyangwe akauya ndichitoziva kuti abva mumba mamainingi ndenge ndinotomubvunzawo kuti vavadya here zvauri kuenda muriwo wepondo kunoku? Vana vanga vadaiso here zvauri kundipa mari yekuti ndidaiso? Tichitopananawo maadvice atoriwo bose munhu anenge ari mumarriage. Alright, asi mari hamuzorambe? Mari handirambe nekuti ndoya ndenge ndichitotsvaga. Aiwa, tinotenda vatete nekutsanangura kwakanaka. Ko pane vakomana mazuva ano vapfana vakuitawo futi musikanzo iwo wana wedu iwe wechidika. Pane here tumwe twamunonyatsa kuona kuti iwe uri kutiiko iwe zera rako iri? Turiko tumwe tatinotoona kuti
klasi yachona inenge isingatomboiti. Asi kanenge kachitoda. Ko tumwewo totomboitawo zvinhu zvekutotora kuti totomboenda ona kuda tiwapfana tonge tichine moto kautu. Saka totombotora kuti tinoenda but zvinenge zvongotsvaga mari but size dzachona tomanje wakuzvikasikira vana vacho. Uri kumanya. Yeah. Pane nyaya muri kutaura kuti mimi watu wafana vanenge vane moto kana kuti mimi munoda chimbondiudzai secret iripo pane munhukadzi nemunhurume. Imimi munhukadzi anotoda bonde, anotoda zvekutosverwa chaizvo. Zvinotodiwa. Aizvo ndo zvinodiwa manje. Hamene singaziwa hangu nemamwe madzimai asi nini hangu inini ndinozvida ini. Aiwa inini ndinotozvida, ndinotozvikuza. Handitogone kuti even pakaitika function kudzi hama kokwa kufunction kunorara kufunction ndinototambura. Ndinotoshaya zvekuita, ndinotombopoyawo ndichitozombotsvetera nenge waripo iwawo nekuti zvatomuropa. Okay. Ko mukaona munhu amunoda imimi asina kukutanga imunodi? Mamuona kuti uyu munhu imene uyu anogona ngaine mari but iye haana kukutanga. Ndinotomitira action. Andopedzera azototanga chete. Ndinotomitira action yekuti ega anonyatsotofila kuti panopa pane zvandakunzwa manje ega anozongouya hake but ninge ndatopedza bhora kare. Zvisiri zvemushonga kana chii zveaction? Zvisiri zvemushonga zveaction. Nekuti tinenge takatozviridha kare. Okay. Aiwa, pakanaka. Saka dambudziko hombe panyaya yenyu pabasa renyu iri ramunonyanya kutya kuti iri dambudziko ndo dambudziko rakaoma kana ndo risk hombe pabasa redu. Vanhu vangangoride kana kuriyemura but mune dambudziko rakadai. Ringava riri dambudziko ripi ramunonyanya kusangana naro panyaya dzekutengesa miri? Iro dambudziko rekuitana shanje rekunozokokerwa mamonya ndo dambudziko ratikunyanyosangana naro mumatouchline umu. Nekuti unogona watokechwa nembinga yako watoenda nembinga yako mbinga yatoita zvayatoita pakudzoka apa manje anenge akuzokusiya ungoti iwewe chisvika iwewe ini ndichisara kunoku manje nenge wakuchisangana manje nemamonya anenge akukonzi iye atoenda nembinga ane mari. Saka manenge pakashata. Ini ndakatombosangana naro dambudziko iroro. Anenge ka2 kese. Ndisangana naro ndakatosvikawo patouchline ndainonoshandira kuGoromonzi. Ndakaenda anga second rangu kuenda ikoko. Okay. Ndaenda saka first day ndakasvika ikoko ndakarira ndizvokuti ndakasara ndichikunza akedhawe makamona sekedhawe makamona. Saka pandakazodzokera vanhu vangangori nematargets ekuti akangouya chete aiwa zvadha kuti umuisira pasi. Okay. Ndakahayirwa vanhu vekuti ndayatsopedza basa rangu mushe ndakuti regai ndichidzokera kumba manje. Apa kunotsvaga makombi akanonoka kuuya ndakawirwa nevanhu vakanga vachitoredzerawo kombi yanga ndichitoda iyo asi iyo yanga isingapiloti. Ndakangokwira kombi iye takaenda apa anga ari mausiku maraundi 2. Ndichienda pana kana chandaiona matindi glass ndakazongoerekana tasvika anzi chidzurukira ipanopa pane imwe mota iri kuuya kumashure ndo ichazokutakurisa tangwanise kuenda nekuti fuel yakupera. Ndadzuruka paye pandakadzuruka vanhu ndakazongona ndakombwa nevanhu. Ndakachizwa kuti vanhu ivavo wabva kupi. Saka ndakatoona tengai tipi wamwe nevavo wandaitombosangana navo wandakatomboita navo bonde wandakatoona ipapo wanga watoripo. Ndakashamisika zvanga zvakuita sei. Saka hapana kana chinhu chawakwanisa kundibvunza kana kuita sei. Vakangondibata vatondirepa muromo udaisona. Vaenda musango neni vachindirowa vakandirowa vondiita futi. Vakandirowa tombonyengana indotombonakirwawo but ndombokangana nanchirowa. Vakapedza futi otanga futi kunditsika futi ndakarowa zvekuti ndakazosara hangu wandikandawo mutara ndakuzofamba ndaingoti asi zvakaoma. Asi ndo zvandotomboitirawo umwe wangu inini but munotomboitambawo game. Ndotomboitambawo but inini pazvakaitawo kwandiri ndakarwadziwa zvisingaiti. Alright. Saka basa menyu mune basa ka. Ndozvandambotaura kazviya kuti ko imimi madii kuchimbosiya mumboenda kutsvaga kana zvimwe zvinhu zvekuita. Hazvisiki. Inini kuzvisiya handikwanisi.
kusiya handisiye ndiende noshanda basa rekuti ndiite pikerere naro ndichingotsvaga ndichitadza kungonosvika ndovhura makumba yangu ndoya nekateni kangu ndiite kutsvaga rimwe basa handisiye. Makumba anobhadhara? Aiwa, makumba anobhadharazve. Izvi ndezvemahare izvi. Ko pazvirwere kamanje? Pazvirwere ndo pane nyaya yakati ndoza hatizvisangane ndifanira munofarira nyoro kai? Pazvirwere apo totoziva kuti ipapo pazvirwere pane nyaya, but ndosakawo kunana chiremba nanagogo fanika anagogo anotozvigona zvekutokupai mushonga yekuti ukangonosangana nemurume unotosvika ukatomwa mushonga wako urume hwese ukatobuda wanga wapinda mahuru unotobuda tosara kutonzwa kuti handisisina kuremerwa. Saka pakashata. Alright. Pane vamwe here vamunombosangana navo vanoti inini handisi kuda kuita chaiko ndikuda kumashure? Variko vanombosangana navo. Saka munotomboitisa nekumashure? Ndinotomboitisa nekusimtumu. Ndotomboitisa kunoitawo futi ikoko futi. Zvinonge zvichitonakawo kutodarika kusimu 1 ikoko kunotoita manje. Ikoko kuna especially iri nyoro zvayo bva yapinda ikoko zvezvichitoendeka. Sadaro kai? Koko kunoita manje. Haini kunondiitira hangu. Kumashure aiwa kunondiitira. Makatombozviita? Takatombozviita. Kazhinji kacho ndikatopinda nemunhu anenge ndatokechana naye ndotombomudza kuti shamwari zvekumberi umbosiya umboita zvekumashure. Saka munoita makaita sei kumashure? Inonzi fungo jaive yekukotamira yeye. Iyoyo unonyatsonzwa kalife kiendeka. Saka pakashata. Alright. Saka munotamba yese hamuna muti unoera kushupura gawi kai? Aiwa. Alright, ngatichitarise isisu kune vamwe vaya vanoti makambotorwa here nevamwe vanokutorai kana muri 2 kana muri 3 vasikana iye ari 1 ari murume 1? Tombosangana nawo tiri 3 anenge achitida isusu tiri 3 iye ari 1. Chinondinetsa panyaya dzedzi anozozviita sei iye ari 1 imi muri 3? Zvaanoita tikangopinda tongopinda murume imwe chete ongoti tikumure hembe tese tokumura hembe anenge achingoti akamboitsotso kune uyu omboitawo tsotso kune uyu achitongotenderedza. Imi munenge muchitoona achitoita umwe? Teti tongozivana kuti aiwa idhiri tesingaitira godi apa nekuti tese tikutongopiwa mari dzakafanana. Iyo hausitorina hembe yakatorara apa? Iye ari kutoitana neumwe? Akutoitana neumwe kutoziva kuti akatobva unoku ndakutogadzirawo nini ndakutoyawo unopinzwawo yangu. Saka unozosununguka here kuchemerera umwe achiitwa apa? Unotosununguka kuchemerera, unotoita zvese zvaunova uchitoda. Kana uchitoona kuti space apa uri wewe wakutokudisturb unofanira kuti waudza kuti mbosudurukai mumboita kombochawo mastyle ako anenge uchitodawo uri papo. Alright. Aiwa, tinotenda. Saka nhasi imimi matimi mamusi kuda hamutombodi munhu anouya achitaura kuti shamwari ndoda kuti upinde mumba ndoda kuroora? Handidi. Matozviramba zvamuchose? Handitode nekuti handitozvikwanisi ndinganyepe handidi zvekuzowestera on time. Handitode. Okay. Alright. Ko hedu kune mamwe madzimai ariko ari kukuonai. Mashoko apa muda kuwasira ekuti wagone kuchengetedzawo varume vasarambe vachienda kwavari, vasarambe vachiuya kwamuri. Chii chiri kuleka kudzimba uku? Makazvitarisa imi, chii chiri kuleka kuti madzimai varume wavo vanosiya because imi mungoriwo mukadzi akafanana neuyu ari kusiyiwa kumba uku? Chingava chiri chii chiri kuti varume avo vasiye vakadzi wavo kumba vachiuya kwamuri? Kazhinji kacho chikunyanya kuti wasiye vakadzi maaction chaiyo, action pasex, pakuti panguva yepabonde unenge wakangoita kunge chidzoi zvako kumira kuzodyirwa. Ipapo ndipo pane nyaya nenyaya futi yematinji yekuti hazviite kuti beche remurume ndo rinofanira kuvhara buri. Matinji ako ndo anofanira kutoshanda izvo. Saka iwe ukazoonekwa gomba iye akazoya kwatiri akaona isusu nei takarongeka, zvinotoita kuti iwe usiwe. Saka iwe unofanira kunge wakarongeka even uri muhombe kudaro. Zvinotoita kuti utoende kunana gogo vanoziva vanotokupa mushonga yekutoti utotange utogadzira matinji ako mushe zvinotoita.
Saka iwe ukangozviregererawo hako unotongosiwa nemurume nekuti ndo dambudziko hombe rematinji nenyaya yekusaita action yekungoramba wakangoita ngechidzoi. Zvinozoita here zvekuti munhu anongouya kuti anga akurei pachitunha iwe ari mukadzi wako pamwe pacho kutombomusandudzira uchimubvisa wesusu unongoti kawani nekawani zvatoenda kwete umboda kutanga wanyengerera umboita sei pasi pamanga makadanana maizivana asi iwe kana akuda bonde unenge wakuda kutanga muvhizira kutange musingazivani papo anenge asingadi zvikozi munhu anenge atori muchiki. Alright. Saka kana tichinge tiri mumba paya mukadzi nemurume tiri wawari tu murume ndiye anobvisa mukadzi bhurugwa zvinofamba sei paya? Mukadzi ndiye anobvisa ega here? Murume ndiye anomubvisa here bhurugwa? Izvozvo zvakuenderana nekuti mune maita romensi yakaita sei. Nekuti iwe ukanyatsoromenzwa zvakanaka unonyatsokubvisa wega. Kazhinji kacho kubviswa bhurugwa nemurume hazviti. Unonyatsoromenzwa zvekuti kana ukaiswa rurimi munzeve womo unonyatsokutobvisa wega unonyatsotonzwa kuti pano ndiri kutononokerwa. Unotobvisa wega bhurugwa. Alright. Aiwa, tinotenda nekutsanangura kwakanaka. Saka nhasi ngatimbotaurei nana mai vari kumba vari kuona chirongwa chino ichi. Tiri kuti chiisisu kwavari. Mashoko api? Kune vamwe varikuda kuuyawo kutouchline kwenyu, varikuda kukujoinaiwo. Muri kuda vamwe here? Kana kuti makakwana? Aiwa, tichiri bo, hatisi kuda vamwe. Saka mashoko api amuri kuda kuvataurira nhasi vari kukuonai panyaya yekuti umwe munhu nhasi akanetsana nemurume pfungwa dzake ndedzekungoti inini ndiri kuenda kutouchline. Hapana rimwe bhizinesi raanofunga mukadzi kuti inini ndoda kuzodai. Vazhinji vacho vanoda kundotengesa bonde. Saka muri kumuti kudii nhasi? Kune vari kudzimba ini ndongovakurudzira kuti ngavashingirire nemereji yavo nekuti pamwe pacho unogona kungozviti wagonaka nekuti tikusangana nevamwe vanhu vekuti vakutobva mumereji nekutosvika nekutokechwa nemunhu watinenge takatotagetawo isusu totomwaira mamonya akatonodonha pasi akafa. Saka iwe unozozvisarawo zvidemba watomuguva kuti dai ndakaziva hangu ndiri mumereji mangu anaimbofa fura kuuya kutouchline. Saka vabereki ngavangochengetedzawo mereji yavo nyange ukarohwa ukatuka ukaita sei ingochengetedza. Varume vate tichivada hedu kwatiri asi ngavachengetedze mereji kwete kuti vachiwe kuti hanzi vauye kumabhawa. Kutouchline hakuna kumira mushe. Unobva kumereji wakatotosvikira rufu kumatouchline uku. Unotoda kushinga. Saka ngavasazvichiwe. Ko pamunokechwa paya nemunhu ndonzwa vamwe vachitaura kuti vanotengesa bonde vanoba mari chichi munozvifambisa sei kwamuri kuya? Munosecha munhu here akarara? Munozviita sei? Kune mumwe anenge atouyawo hake akukecha anombotanga apa pamwe anenge atonun'ira kana kuti mutomboenda kutongononwa henyu doro muchinwa muchitofa daya pepaya. Saka iye pamunozotoenda kuzotononyengana murumu amunenge mapiwa zvezvatoendwa kare anenge atodhakwa. Saka nonga kutoona kuti pamwe pacho nongotoona kuti uya nemari wobva watotanga kutomusecha pepaya pamwe pacho anenge asina zvaanenge akuziva totora mari. Saka ndo imwe mari inozototi wandudza kuti tizotiwo padhei unoendawo unekachika 50 kako kumba. Okay. Saka sewakadzi sevasikana vepatouchline madzimai munharaunda vanoita mukana yavanoti society imi munozviitawo here? Totozviita kuburikidza nemari idzodzo. Munenge muchiita mari, munokandirana mari pazuva? Isi totoita ma35 pazuva. Munhu achitoisimudza here? Munhu achitoisimudza ende isingatokurwadzi. Saka munogona kutamba raundi iro munongana? Togona kutotamba tiri 25 raundi imomo. Tese tichingotoenda matouchline. Saka mari yacho inenge isingatombonetsa kuti tichitoziva kuti nhasi apa tikupa uyu akutongopiwa 35 yake ketuketi yakakwana. Ikutodzoka kumanheru todzoka ya times 3. Okay. Saka makatraina vasikana vacho. Alright, aiwa tinotenda nekutishanyirawo nekuuyawo kuno kuchirongwa chedu chetouchline hour. Thank you very much mazvita. Tinodayira kuti madzimai pane zvavari kudzidzawo panyaya yekubatawo varume vari kudzimba ikoko kuti vasaende kwamuri. Asi mimi wacho futi munenge muchidiniwo futi munenge muchiwadawo futi mukawashayiwo futi varume wacho hazvibudi futi zvakanaka.
Right. Muri yeZimbabwe, so thank you very much. Tinokutendai nekuramba makagukuchira chirongwa chedu Touchline Hour. Ndozvitenge takakubatirai nhasi. Tenge tina watete wachitsanangurawo kusaidi kwavo kuti iwo vanoshandawo sei. Saka so thank you very much muri yeZimbabwe. Ngatisanganei pane chimwe zvakare chikamu chinotewera patinenge tichikupai chirongwa ichochi misi nenguva. Kana kari kekutanga kusvika pano, musakanganwe kusiya masubscriber YouTube channel yenyu, musakanganwe kusiya mafollower Facebook page yenyu Teach MTV. So thank you very much muri yeZimbabwe. Tinokutendai mazvita. Ngatisangane zvakare muzvikamu zvinotevera.